Welcome to Mfamba Nyore TV tadzoka nedzimwe nawo dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Gift Ostalos anomira nachamisa anofamba nachamisa odedzera kuti musade kutivhundusa musade kutipusisa tinopinda mastreets tikamhanya mhanya tikakonzeresa buritsai vanhu vamakasunga vetriple C vasina mhosva dzavakapara ndozvataurwa naGift Ostalos anga akatsamwa zvisingaiti vanhu vafara tirai mudzwa. Abasha! Basha munanga kwabasha! Abasha! Basha zanupiefa! Basha, tiketa kipa basha. Basha, chamisa oye. Oye. Baita basha, organizer, nekweta redu. My citizens, thank you very much. Kuya kwa maita in solidarity. Isu our struggle, ino oilu anenya e solidarity. Tinomira pamechede ne my citizens edu akasungwa. Ati vunduki, zanu pia vino ziwa. Havana kuina sarudzo, havadi winevani. Chavano kuina kuina kuchera. Vanu kuziziva. Message yangu ya kupesira. To Zanu PF and all the headmasters of chaos. Musa provoka vanu. Nekuti kana tazo decide to invoke section 59 of the Zimbabwean constitution. Toshanisa this street as a point of entry to reject our displeasure. Saka ziva vanu wezanu. Kuti isu we peaceful people. Asi don't provoke us, don't provoke the people of Zimbabwe. Maita basi. I'm sure machines gura mega zvataurwa na Gift Ostalos anomira nachamisa. Gift Ostalos anga ari kuTriple C asi pakangounzwa chavangu imposter nezanu PF akauya akatanga kurecola vanhu ndopavakabuda saka adedzera kuti takanyarara tiri kukutarisa asi takuzopinda mastreets tikamhanya mhanya tikakonzeresa.